geza effect panapa zvakubuda pachena kuti our government panapa yabvuma kuti bombshogeza muhombe after they have rescheduled nekukanzura meeting yavakafanira kunge vainayo today on the 22nd yakanga ichitungamirirwa naOwen Mudhancove. Zvanzikonekwa kunzi saka bombshogeza chibaba sana mashuka muranyorwa panapa ndobva subscribe like on the bell icon. Tipina panapa this letter irikutenda pasocial media yekusekuleta yamuona yakanzi cancellation of extraordinary state functions committee meeting. Reference is made to our previous communication date 18 April 2025 on an invitation to an extraordinary state function committee meeting scheduled by Honorable Minister of State of Provincial Affairs and Devolution Midlands, Honorable Owen Move, MP, on Tuesday 22 April 2025 at 12 p.m. in the PS Boardroom Government Complex, Kweru. Be advised that the proposed meeting has been rescheduled to a date to be announced. This letter is confirming that our bombshogeza is powerful. Akonzeresa kuti meetings akanga ichifanira kuitwa panguva ino the ruling party ZANU-PF, they are now being scheduled nokuda this geza effect. Mashoko ari kuonekwa panaponzi bombshogeza panguva ino musatamba naye, panguva ino pauya massive shutdowns achiti we are going to shut down Zimbabwe till government iripo yabva. Tudze mafunguro enyu ndoti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.